Izvo chiri kuitika kumwana muri kuti ari kuita zvaiita baba vake ari kuita sei uye ane makore mangana? Ane 9 years. Ari kuita sei uye ari kugara kupi nevana? Vana vari kugara kumusarabani kuna ana baba vangu. Venyu imimi? Vese vari vaviri vari kumusarabani? Saka ivo vaitsanangura vachiti musikana haana problem, asi kosi nyaya ikaitika ndeyekuti mwana wangu anogara nekasekuru kake vakaenzana. Saka anzi vari mumba, anzi vakatsvagwa pacho vakabva vawanikwa, ndobva vakirwa mumba. Mama ndobva vabuda ndobva vaenda ndotanga vaenda kupa. Saka anzi vakatozodzoka iri mhere mumba muye. Uyu mukomana mwana wanzvadzi yangu adzipa nemwana wangu problem, asi mukomana ndiane problem yekuti anoba, ari kuvata musango. Muri Zimbabwe wandiri kutaura naye ndiEvamo, ari mwana wekwamakumbe, akambenge ari mudzimai waEnimo. Vazero muri kuedza kutaura kuti kudi ivo vachichengetwa nanasekuru vavo vachibhadharirwa school fees, vati havachakwanisi. Vapa zvikonzero zvikonzero vati hatikwanisi kuti tigare nevana, kutora ngozi tichisa musha medu kaenda. Hamuti hapana chakaenda muri kureva kuti handina kanambobvisirwa. Enimo haana kuroora? Haana kumborora. Maichaya mapoto? Batsirwa. Ndoona kuti pakavhiringidzika zvinhu izvi ndepekuti baba vaEnimo vafira kujeri. Kunonzi kunotorwa hanzi dhagere kwaanenge afira, woya vanzi woita kunonzi kuita sei, wotakura dhagarere wonochera futi uko vachiti panapa ndo patakuisa uko hatakubvisa. Saka Enimo aitsanangura achiti hameno panonzi ndo pamanyaradzo here panofugidzwa jira, hameno jira racho nderei rewaiti so. Saka painzi panezi sezvokuti munhu afa wototi fresha ndo patakukuisa apa, ndozvakaitwa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Muri Zimbabwe wandinaye panapa mwanasikana wekwamakumbe achinzi iye Evamo. Evamo mwana akamboita muroorwa kuimba yekwazvitsva, adanana nemurume anonzi Evamo watiri kuziva mukati menyika ino yeZimbabwe, ari mukati meusungwa, akamirira kutongwa nekuda kwenyaya dzake dzekubata vanhu chibharo uye nekuponda nekubira vanhu. Toda kuti mudimbu tingonzwawo kanorondeke upenyu hwake zvishoma choma pano paSly Media TV. Vanzvadzi makadii? Tipo makadira mukoma. Tinotenda kuti tasangana, ndakakutsvagai kwenguva yakareba sei ndisingakuwanai, nhasi ndiri kufara kuti aiwa ndakwanisa kunge ndichisangana nemi. Uri sei upenyu? Upenyu uri right. Kungowanda musingabudikire muchishaika. Tisingabatiki because pakashata. Hatitika. Alright, tiri kusangana panapa. Ichokwadi here kuti imimi makambenge muri mudzimai waEnimo zvitsva? Ichokwadi. Makasangana rini kupi? Ndakasangana naye 2014. Ndaishanda kuGuruve, ndokwandaishanda. Saka ndine friend yangu kwandaimboenda. Friend yacho anga ari hanzvadzi yake here. Saka ndokwatakasangana ikoko. Tasangana 2014 kutanga kwake. Ndibva ndazoenda kumba kwavo
2014 muna October. Ndobva ndagara. Handina dambudziko naenimo kuti ndainetsana naye. Ndakaita mwana wangu wokutanga unonzi Alice. Ndobva ndazoita wechi2 wacho zvakangoitwa mistake. Ndaita wechi2. Kana kuti mistake muta kuti makamata iwatsi pamwe mwana nekukasika. Uyu aitomwa mukaka. Saka mukuru aini mukaka. Ozvinonzi akayamwira pachishona. Ndakamumwisira. Saka uyu ndichimusununguka. Uyu anonzi ani manje vamakuti ndichimusununguka. Anonzi Taona Nyashi. Taona Nyashi. Komana. Ndiye ndakasununguka 2017 muna June. Ndobva ndamusununguka kudaro. Ndofunga takangoita gara 3 months 4 months. Saka iye aiti ndikataura nehama dzake. Aibva anditi handisi kuda kuti utaure nehama dzangu because hama dzangu dzacho dzinonditi hama dzangu vanoti hatisi vemazvitsva. Saka iwo handisi kuda kutomboona uchitaura navo. Saka ndenge ndakaenda kuBhoro. Ndobva ndasangana navanhu ndamwene. Vandatovamhoresa. Saka iye ainditeera kumashure. Kuti ukaenda kumvura zvezvekuteera kuti adaona kuti hauna munhu wekutaura naye here. Ndobva ndavamhoresa vamwene vangu vaya. Ndobva adzokera kumba. Ndichisvika kumba iye akabva anditi ndakakuti kudii. Saka ndakangoona kuti hasha dzemurume kana agumbuka iye akambokutsura zvinhu. Saka ndakabva ndatiza. Ndiri mwana wangu ndakabereka mukuru kumusana. Mudiki kumusana, mukuru ndakamisa pamafudzi. Ndobva ndatiza nekumaminda ndikapinda ndofunga nekusaidi kwaainzi kwaaigara. Kwavhelemo. Ndokwandakaenda nako. Ndobva ndaenda kwasekuru vangu. Imi mamuchigara mubhuku rekwavhelemo futi here muri vaviri? Ndaigara mubhuku rekwavhelemo. Ndobva ndaenda kwasekuru vangu hanzvadzi yamai vangu. Ndobva ndaenda ikoko. Ndasvika ikoko ndobva ndati sekuru ndozviripo. Musekuru wenyu anga achida kuita sei, anga achida kundirova. Sekuru akati aiwa unodzokera kumba kwako. Ini sekuru zvokuti ndichiramba ndichigara naenimo handichadi. Saka sekuru akangoti iwe ndiwe unoziva magariro ako. Saka sekuru haunombondi tienda kana kuti usaende. Ndakangozviona kuti hazvichaiti. Ndatsvaga pangu pokugara. Saka aiti kana afunga kuuya aiuya. Aigona kuuya kana kuti nechikafu chevana. Saka pane pandakazomubvunza ndikati imi muri kumboshanda kupi? Zvanzi ndikushanda kumakomo kumaini. Saka pane pandaichera ndakanhonga kagoridhe kangu. Ati alright. Saka iye aitaura nyaya yekuti tidzokerane. Saka ini ndakangorambawo ndakaoma ndikati inini life yauri kundiraramisa haiti. Nekuti handingagare muvhileji tisingatauri nanamwene nanatezvana nanatete hazviite. Nehanzvadzi yacho makabatana dzimba dzakabatana. Nehanzvadzi yake vaigara vachitonetsana futi kuti imi madoko nai muchitaura nevanhu ivavo chichi. Ndobva ndagara paya. Muna 2019 handisi kuzoti nyaya yakabatirwa yanga iri nyaya yebhukosi asingachagari naye. Anga atouya kumba kwangu. Akasvika zvikuma4 ndakatovata. Ndauya kuona chi? Ndauya kuona vana. Saka iye paakapinda handisi kuziva kuti ane munhu aimutiresa here. Paakangopinda achipinda mumba ndichitobuditsa mapleti panze. Ndakangoona mapolisi asvika. Zvikanzi animals zvaripo here, ndikati aripo. Bvanzi animals zvabuda. Saka iye akabva abuda. Abva atoiswa cheni. Saka akazobvunzwa nyaya yekuti kweiwewe zvinhu zvawakaba kwanzi kwani? Kwanzi kwana sekuru vacho here. Zvikanzi aiwa ndinamboba kwasekuru asi vanga vane chikwereti changu. Saka ndapinda mushopu mavo ndikaita sei ndikatora zvinhu. Saka wazviisa kupi? Zvikanzi handandaigira vana vangu. Saka chikafu chachitori mumba. Ndobva vatakura mapurisa ndobva vaenda nazvo.
vaenda nazvo kudaro ndobvanzi pane bhasikoro rawakatakurisa zvinhu zviri kupi zvikanzi bhasikoro ndiraba munini wangu vanga ndibhowa pane zvanga ndibhowa nyaya dzake dzaingotaura dzasiri straight ndo mazvitsva wacho imomo saka akabva anzi alright saka zvinhu zvaive zviri kupi zvinhu zvakawanika sekuru akati aiwa kana angawisira vana vake chikafu haisi problem ngavatore zvavo vaite sevadya saka pabhasikoro paipai ndo pakanetsa zvikanzi bhasikoro ini ndakazofunga kuti ndiende ndoridzosera zvite bhozi vanga wandibhowa saka ndakarikanda muna dandi murwisi saka anzwa anobva zvanzi alright nyaya yekwaita sei waibvuma saka takupa 2 years abva puwa 2 years dzedzi saka pa 2 years paipai anenge akagara 1 week here pa 1 week yacho iyoyo ndobva azoda kutiza here ari mujeri macho ndopakabva awedzerwa 36 vadzaita 3 years ne2 years dzedzangapo dzaita 5 saka pa 5 years paipai akabva agara shuwa hatina kumbonzwa problem saka muna February ndopandakanzwa hanzvadzi yacho andifonera kanzi baba Alice wakadzoka ndikati wakadzoka zvanzi February 2025 muda kutaura nawe here ndikati kundotaura nawo chii zvikanzi ndipe nditaure nawo nditomunzwa kuti ari kutotaura ndozvanzi ndikukumbira ukakuona chi vana ndikati alright hapaina handina chi handina mari saka akabva ati ndoda kuenda kuzvivindi kwana sekuru vacho saka pandodzoka kuzvivindi ndokutumira ichi mari moya nevana haana kumboitawo saizvozvo ndakangomirira kutumirwawo mari because kuti ndiende nemari yangu ini zvasingaiti ndobva ati alright ndone zii saka muna January apa gore rinori ndakabva ndazotanga kuonawo bhozi ndakatenga ndande foni yangu hombe yakazotsemuka ndobva ndatenga private wifi saka ndaiti ndakanikira yaivhura maupdate ese ari kuitika ndobva ndati kunyei ndeipi nditoona mavhidhiyo ndikati chokwadi here ichi saka pane mamwe mavhidhiyo akatanga kubuda anga asiriwo asi zita manje ndorandaiti ko zita iri ndoriziva asi munhu wacho asiriye ndikati vanhu vari kunyepa saka ndakazoona mavhidhiyo ake manje akutsanangura achiti chichi atobatwa paya shuwa ndakauraya chichichi saka ndakatozoti munhu uyu chii chakamupinda ndakasvika pakubatikana ndakutanga kurangarira vana vangu manje kuti sakana akauraya kureva kuti vamwe vana vezera vari pasi pemwana wenyu wekupedzisira kureva kuti vana vangu vakutobatira kamhepo idzi ndakatanga kurangarira ndakatombochema nditori mumba zvokuti ndakatombozvimba katemwa mune musoro zingaite ndakurangarira kuti iri tori bhande because baba vavo ndozvavaita mwana wacho ndozvaaita saka ureva kuti wake ndozvaachaita ndozvaachaitawo saka yanga iri nyaya yekuti ina nhasi inogara ichingondibata kuti saka zvichazoita sei mwana wangu achazosvika papi saka ndinotongotiwo mhuri yeZimbabwe inofanirwa kundibatsirawo ipapo pakuti ndinofanirwa kuti mwana uyu abatsirike 1 2 akakwanisawo kuwanawo munhu anomuchengetawo zvisiri zvekuti isusu togona kumuchengeta pamwe togona kumuitira hasha ogona kana kuti arege ndinozvikanda mumota wotsikwa zvake ini ndini ndiendaita losi pakuberekawo techitiwo pamwe ukaberekawo vana ndivachazokuchengeta mangwana asi zvinhu zvacho hazisi kumbondifambira zvakanaka iye chii chiri kuitika kumwana muri kuti ari kuita zvaiita baba vake ari kuita sei uye ane makore mangana ane 9 years ari kuita sei uye muri kugara kupi nevana vari kugara kumusarabani kuna vana baba vangu venyu imimi vese vari vaviri vari kumusarabani
saka ivo vaitsanangura vachiti musikana haana problem asi mukomana ndiane problem yekuti anoba ari kuvata musango muri Zimbabwe wandiri kutaura naye ndiEva Mo ari mwana wekwamakumbe akabenge ari mudzimai waAnnie Mo ari kutsanangura nhoroondo yeupenyu hwake pamwe chete naAnnie Mo maringe nezvaanozivawo uyewo zvekare tichinzwisa kuti vakambenge vasangana kupi nemapesaniro avakazoita kuti akazobva here Annie Mo ave kuita izvozvo asi aifu tiri kudzidza kuti anga asati atanga tsika iyoyi yekubaya asingaziva pamwe akanga aitanga asingazvinzwisise kuti ndo zvaanoita sekutaura kwaari kuita panapa. Toda kuti muzvishingise toda kuti nyaya yenyu tiipire kumhuri yeZimbabwe tione kuti pane here zvingagone kubatsirwa kuvana ava. Imi muchigara naye pane here makomplaints akambouya ekuti mwana wenyu atibira kana shuga mumba medu kana banana kana chii? Ini ndichigara naye pane pandakatombogara pamba pandakagara akaba $20 iyoyo hatizivi kuti akaisa kupi nanhasi asi yakazotanzi pane munhu anditorera parodha ndida kunotenga mazepe rimwe day futi ndobva atora $5 yanga iri mumba imomo indandatobuda ndaenda kunochera mvura ndobva atora $5 yeni ndobva ndanotenga mazepi nemusikano ati kwatora mari varidzi ndiani zvikanzi nditatora saka musikana haana dambudziko kana pandakagara naye asi mukomana ndiane problem mukufambawo kwandaitawo ndainzwa kuti mhepo iyi ichapedzera iye afunga mweya wekuti gai ndiende ndinosvika mukati memota saka ndo mhepo ichamubata akaona kuti vanhu vari kunyanya kuramba vakanditarisa stereki saka zvinhu zvinondibata kuti vana vangu vachazove vari kuenda kuchikorera vana vari kuenda kuchikoro vari kuchengetwa nana baba vangu pane uniform maschool fees zvese ana baba ndo vari zvese vakatengerwa kana hembe vanhu vanotengerwa ndaitotiwo zvaitawo ndatorerwa vana nevabereki vangu asi hapana zvinongodzokera pazero. Kana muchiti zviri kudzokera pazero muri kuedza kutaura kuti kudi ivo vachichengetwa nanasekuru vavo vachibhadharirwa school fees vati havachakwanisi vapa zvikonzero zvikonzero vati hatikwanisi kuti tigare nevana kutora ngozi tichisa mumusha medu baba vavo vakauraya vanhu vakadaro kozi nyaya ikaitika ndeyekuti mwana wangu anogara nekasekuru kake vakaenzana saka anzi vari mumba anzi pavakatsvagwa pacho vakabva vawanikwa ndobva vakirwa mumba mama ndobva vabuda ndobva vaenda ndotanga vaenda kupa saka anzi vakatozodzoka iri mheremhere mumba muye uyu mukomana mwana wanzvadzi yangu adzipa nemwana wangu chii anzi azondidenha saka uyu wacho anga atodzipwa zvekuti devakanono vaiwanika atofa saka ndakasvika pakubatikana kuti vabereki vangu shuwa vanga vatoshinga kuti rega tichengete vana iye akudaro kuti zviite sei mhepo yacho yasumuka chirudzii nezera rake saka zvinhu zvinondibata. Mune kukuendesa vana here mimi vana baba zvava kuti havachakwanisi mune ukama hwakanaka here nevanhu vekumba kwana Annie Mo? Hapana because pacho pakasungwa Annie Mo pacho ipapo vakambotaura mashoko ekuti inini ndindakonzeresa kuti asungwe ndobva ivo vari kuti imimi mise makazoti arimo Annie Mo paangauya kusiyira chikafu makadii kuti hama
ndikati hazviiteka because munhu aita kunge like aitotreswa pese paaifamba. Saka iye achipinda mumba mapurisa achisvika, saka roti anga atori nemunhu aita se aimutresa. Kuroti pamwe iye wacho anga ane nyaya yacho yebhasikoro here, ndiye aimutresa here ameno, handichazivi. Saka tikatomboita nguva yekuti tasingachataure tese. Patikazotanga kutaura tese nyaya yekuti anga atodzoka kujeri vakutaura neni. Saka ndavaudza kuti ndozviri kutaura vana baba. Tete vacho vakarabva vati vana baba venyu vacho ivavo vakuzotanga kutaura kuti havachakwanisa kuchengeta vana nepamusaka pekuti vanzwa kuti enimo akauraya. Tikati aiwa haisiriyo nyaya yacho nekuti wani ivo vanga vazvipira kuti vachengete vana handiti ivo havana chavakaita se chavakapuwa, hakuna chakaenda. Hapana chakaenda mukureva kuti handina kanambobvisirwa. Enimo haana kuroora. Haana kumborora. Maichaya mapoto. Tombodzokera pako kunyaya yetsika nemagariro evanhu. Imimi makazogara sei nemurume akanga asina kubvisa pfuma kumusha kwenyu? Mune zvamaitiza here zvokuti ndawana pamwe muchengeti? Mune nhamo yamaiona here kubva mangoti kana kuti wangoitawo unzenzawo zvawo kungofarisa? Chii chakaitika kuti muzogara mese murume asada kubvisirai? Zvoudiki unongochingoti worega ndiende kumurume, saka unongosingazoti zvichazosvika ipapa. Ari muchigara mese aimbotaurawo here nyaya yekuti anoda kunoroora? Aitombozvitaura. Saka pandakatongonoti munhu wacho hasiwo kuti anosheya nehama dzake, anonditukira kuti wataurire nehama dzangu, munhu akadaro haasi munhu. Pandikasiyana naye. Ngatidzokere musi wakashatirwa makazobuda muine vana. Asha dzake dzakasvika pakazoita kuti muzotiza imi? Ndakangotya kuti mazuva ano vanhu vari kune makesi akawanda ekuti munhu anogona kungokuuraya. Hameno zvandaingofilawe, ndaitongotiwo pamwe anogona kungondiuraya. Saka pandikazongonzwawo nyaya yekuuraya ndakabva ndatongotanga kuona background yacho yese, mabvira ndakaita nehasha dzanga anadzo musi wacho iwoyo. Ndakabva ndatongoona kuti saka anga aringori munhu wekuti aigarwa nemhepo. Right, toda takutarisa kuti imimi makasiyana naye gore ripi? 2018. Nyaya yake inotaurwa yekutanga iri nyaya yekuponda yakanga ya 2025. 2025 muna March. Imwe kuti ndogore ranga abva kucheri. Mati here makamboita encounter naye abva kucheri, makamboonana? Hatina kumboonana. Sei? Akangofona chete, tikataura pafoni. Achiti chii? Achiti arikuda kuona vana vake nekuti tidzokerane. Ndikati zvichadzokerana hazvichaiti. Okay. Alright. Kureva here kuti pamaigara naye hapana kumboita saini yekuti maiona kuti munhu ari kuba aita basa rei? Iye aigona kuti kana kuti akauya nemari zvezve ndaitongobvunza kuti anga ari munhu wekuti futi aiita zvemapeace job. Saka kuti iwo uchiona kuti munhu uyu shuwa ari kuba kana kuti ari kuita sei hauzombozvioni. Saka handina kumbobvira ndaona kuti ane chinhu chaakamboya chandisina kunzwisisa. Asi mari ndaitoti akauya nemari zvezve ndaitomubvunza kuti mashanda ku, kuti handashanda mukati momunhu, otonyarara. Saka zvezve kuti unogona kuramba uchida kumubvunzisa kuti asi mari yacho yataura here kuti ndeyekuba kana kuti ndeyekuita sei, ndotongonyarara zvomunhu kana kuti munhu asinganyanya kufara stere kanongoda kugara akangonyarara. Saka mukunyarara kwake ndopandakatozoona kuti anga ari dangerous.
maigara pamba imimi here kana pamba chaiyo chaiyo dzimba dzekumusha idzi kana kuti maimbogara musango nokuti paanozosvika panguva yekutsvakwa ane paaigara ari ega? Makambogara musango naye here? Maita imba kusina vamwe? Patakambogara isi takagara pamba anzi baba mukuru vacho here ndopatakambogara tikatorima. Vainzi Anudwangurira? Ndichazesta ndopamakambogara pamukarima. Saka handichaziva zvangu makore because pane makore akawanda. Ndobva tazotama ikoko tichiuya pambuya paipai pane kicheni iri kusasu ndo makabatirwa baba wake imomo maigara namainini. Ndobva mbuya vaitaka kupopotereka vakaita ipapo vachitimba mwana wangu chichimiminda kumusha kwenyu ndakakuudzai kare. Saka ndopakabva ati ini zvina ndinotsvaga kwangu kwekuita se kwekugara nemhuri yangu. Saka kune kumaminda ekusaidhi kurwizi kumagadheni kwakune gadheni rababa wacho. Ndobva aenda ikoko ndobva anovaka hedu anenge akavaka chitsaka here amene. Saka inini pandakaona kuti ndo zvaakuda kuita inini ndakabva ndatiza ndobva ndaenda kuhanzvadzi yacho ndokandakanogara mazuva ndobva nditeera. Ndakati inini zvokugara musango handitese handizvikwanisi. Ndobva ati alright chipai. Saka hanzvadzi yacho paakaona kuti maiguru mabvira Evamu mabvira aita mukoma panapa handinaona saumanzwisisa. Saka ini ndakabva ndatoona semunhu mukuru ndakabva ndatoona kuti vanhu vanogona kuvengana. Saka ndakabva ndabva ipapo ndobva ndaenda kwasekuru wangu ndokwandaitizira. Ndobva ndaenda kwasekuru ndobva ndasvika ndobva ndavakurukurira vakati zvino iye anoda kugara newe musango kuti zviite sei. Saka iye akabva azotinzwa kuti ndokwandaenda ndobva ateera kwasekuru kuya. Kwasekuru kwacho ndobva asvika ndobva ati sekuru ndauya kutora chimhuri yangu. Zvikanzi nasekuru first chandoda kutanga kuziva uri kunogara kupi nemuzukuru wangu. Zvikanzi kumba kwedu. Zvikanzi iye asvika akataura panapa kuti wakavaka kumagadheni. Zvikanzi anga achitonyepa. Akati sekuru ini handisi munhu anonyepa inini ndichikunyeperai kuti zviite sei. Ndokwa nyaya yakaitika ndeyekuti mbuya wakapopota. Saka iye ange munhu anga ane chiramwa chekuti kana akapopoterwa anobva atoti saka hamusi kundida muno mumusha. Saka ndakudai kuti aende kwanyadimbo kwacho anga asingakuendi. Pana nyadimbo kwacho anga asingawirirani nevanhu. Vekwanyadimbo ndo vekwachitate. Nyaya munoinzwisisa pakusvika papi palevhu yekuti enimo asi mwana wokwazvitsva mwana wokwanyadimbo? Manzwisiro amakaita ichitaurwa mumusha imomo semunhu anga akaroorwa imomo zvainzi chii? Mbuya wakataura matauriro wakaita mbuya tatikagara vachiti iwe enimo zvauri kuita muno mumusha mevanhu zvekuti iwe unogona kutukanidzana nana baba kana kunyararira vana baba iwe unonozviitira kumusha kwenyu kwanyadimbo. Enimo ndibati mbuya kana muchitaura kudaro muri kuti kudii. Kanzi sekuru venyu mimi ndokwanyadimbo roti baba vavo ndokwanyadimbo nauti chitate kana chiriseri. Kwa hiyo baba wake fresha. Alright. Sekuru vevana venyu mimi. Saka ndokwamunonoitira nyaya dzenyu ikoko. Ndobva vati imi asi paipa makabva kwamanyika makanosiyiwa here kumba kwenyu. Saka maiguru veikoko kwanyadimbo kwachiriseri kwacho vakabva vati vana ava ngavaite se ngavaende kuna mbuya wabhosi vanga vachiri vadiki handikwanisi kugara nevana ivavo. Ndokudzoswa wakaita kuna mbuya uko ndobva kutanga kugara nambuya wavo uko kwamanyika.
vanga vatonzi havasi kudiwa kwamanyika ikoko nenyaya yekuti baba wanzi vanga vasina kupedza here kuroora chichi ndokutanga kugara ikoko kwavo asi vachitanga kugara kudaro enimo wacho akanzi akatanga kuzviita izvi zvokuba ari mwana mudiki semunhu anga kuzvishandirawo mukomana zvasingaoneki kuti ari kuba here kana kuti asi mukugara naye imimi enimo aimboburitsa here pakusati usataure nehama dzangu aiburitsa here nyaya yekuramwidzanwa kwaiitwa iwo mhuri yana enimo iyi vana vafresha pakati pevanhu vanonzi kwanyadimbo nevekwachitata kana kuti kwachirisere nekuramwa kwazvitsva uku mashoko aitaura ambuya nemashoko aitaurwawo ikoko tingati zvine here zvakaita kuti vave marebels mabatirwo aiitwa kwazvitsva nemabatirwo aiitwa kwachirisere anga akasiyana. Vekwazvitsva kana vamwe vacho ndaitowanzwa vachitaura zvezvokuti ivo pamwe nemaenda kudhaimani utonzwa vamwe vachitaura mumwe anotouya pauri otokudza kuti iye anotoda kuvhaira zvakasi asi wechi wemuno mumusha munomu ngaasavhaire tinomuendesa kumusha kwavo uko kwanyadimbo kwachiriseri kwakusina kana problem waiti kuti ukaenda ikoko unogona kutobatsirwa. Saka anga aringori munhu wekuti anga akungotiwo sezvo ndingobatwa rafu kuno pamwe ikoko ndinogona kuti asi kunobatwa rafu. Saka mashoko aibuditsa iye aitaura kuti munomu tiri kunzi hamusi mumusha medu. Saka pandakaita mwana wokutanga aida kutonotoresa mwana nesenemu yekwachiriseri yakatoti vana vangu handidi kuti vanzi wekwazvitsva vanofanira kunzi chiriseri kana kuti nyadimbo. Sachi chakazotadzika kuti vanotorwa birth certificate nekusensa senemu yekuti nyadimbo kana kuti chiriseri chitate pachipapo pandati singachagare naye inini taitombotaura nyaya dzekuti vanotoresa vana mabhedhi. Saka nekunge achingozobatwawo kwaitwa kwachivharirwa nemapurisa zvasingachakwanisi. Saka paanga ari kujeri papapa ndakatombotaura nabamukuru mukoma wake anonzi kuda kwanyadimbe ikoko akati maiguru mainini inyaya yekuti apa inini ndiri kumhanya bhosi aita zvekudhiraivha makombi inini ndikaona mukana muchiri kunoku musati maenda kuHarare ndogona kuenda unotoresa vana mabhedhi bhosi vana ava ndeo kwanyadimbo aitozvitaura aizvipupura havasiwo kwazvitsva. Saka imimi hamuna kana munhu wani wekwazvitsva anogona kukwanisa kumirira kuti handei tonotoresa vana asi imimi mukangowana wekwanyadimbo munonotoresa mabhedhi vanhu. Saka hatinazombobatana nabamukuru vaiva tikabva tazopesana ini bandatoya kunokuwo bhosi ndaitongotiwa zviri nani kuti ndimbosuduruka muno muguru. Ipapa kutaura kwatiri kuita vana Alice naTA vane mabirth certificate havana. Alright. Ndakumbobvunza mubvunzo nando Evamo enimo kuziva kwatava kuita zvinezvi aibata vakadzi vaiuraya vachibharo chisiri clear chekuti aitanga vabata chibharo eroso vauraya kana kuti aitanga vauraya ozo vabata chibharo asi chatosiyana chekuti akagara mugomo nemumwe mwana waaibata chibharo zvekare nemumwe musikana akazomucheka nebanga mumaoko akazopunyuka waakabata chibharo. Iwo Evamo kudanana kwawakaita naEnimo makanatsotanga pakuwirirana pabonde here kana kuti zvakatanga zveganyabvuka zoti hanjadzi nde kumba kwenyu? Aiwa takatanga tichiwirirana. Sure. Alright. Kana maiwirirana pakanaka then tobva ipapo maitiro amaizoita mumba menyu mazuva ese wayo kana maakunzwa kudawo bonde kana kuti achinzwa kuda bonde anatsorikumbirawo zvakanaka here kuti zvaizvi wamubvunzo nando koma zvazvitori nomawo. Saka inini pandakazonzwawo zvinzi eni mari pabhosi pane imwe kesi futi yandakambonzwa kumashure uko
angasati aenda futi kujeri achinzi pane vanhu vari kurepa chichi saka ini ndakangonzwa vanhu vachitaura kuti ndi animal akatoti kunyepa chaiko hameno vamwe vanhu vari kutongowandawo zvaikonachi naanimal. Makamurambira? Ndakatomurambira because handisati ndambozviona handambobvira ndazviona kuti anobata mukadzi zveganyabva handina. Amwewo kubvawo kwakaita ujeriwo ndo zvakangosacrifice amene. Saka tochitaura pakuti panyaya yerudo apa animal anoda zvakadini ndimakatreterwa kaimimi mukati maimutichi shortcut maimutichi ndichambozvirangarira zvazvikare maimudaidza muchitichi alisa anga asati apo maimutichi maita here zvekuita mazuva ano kavanhu vakuti bhebi wangu uri sei bhebi wangu zvazvako here ndozvakandibvunza kuti maita nachii nachii mwaiti kare zvaimbonzi mwaitiwa maishuga pai maiti dedi. Alright, mazonzwa ndo zvazoita animal vanhu 25 vakauraya vanosanganisira vana. Zvokubatai zvakadii kuti ndiye munhu wandine vana naye uye amujeri pamwe achatombokwanisa kubuda nekuti anogona kupuwa life in prison. Zviri kupfungwa zviri kusvitsa ipapo nyaya nyaya yacho inotonditemesa musoro ini because chendotanga kufunga ndinofunga vana vakaurawa kuti ko vana ava vakazongomuka vakangotiwo nhasi because ngozi haife yavharika nenyaya yekuti munhu avharirwa anongomuka achiti pamwe kwakune vakomana anongomuka achiti nhasi ndiri kuda vakadzi wangu mwana anenge aripo ipapo zvinotondibata kusvikira pabhonzo chapo kuti ndotofunga mweri usiriwo cheo then sina kutobvira ndatobereka naye. Prison inoita anonzi family visits. Muri kutarisira kuti rimwe remazuva magona kuenda unoona animal muine vana muchitandi munoona baba venyu? Handikwanisi. Nei vari baba vevana venyu? Pamwe mhepo yacho inobva yatobata wese. Kuvana? Kuvana because munhu akadaro haafanira kutoonekwa anofanira kungoziva kuti because musikana wemunhu akura hanzi paakatoudzwa pacho nasekuru vacho hanzi akatombotora kubatikana. Baba kwaso? Kuti baba wako ari kuuraya vanhu. Saka munhu aakurisina ane 10 years izvezvi ari 10 11. Saka haina handiendi zvangu unomuona kana kumuendesera vana vake because kudai inini ndandisina kubva kugurui kureva kuti aitone pfungwa dzekuda kutouraya inini nevana vacho. Sei muri kudaro? Pane paakasvika ende ndakatombokugara ikoko munhu wache akatondifonera ati takanzwa kuti animanzi akasvika chichi pamusha wacho ndapakanganwa zvangu zita asi akavhiringidza vanhu kuti buditsai mukadzi wangu nevana vangu ndatovaona izvezvizvi. Saka hanzi pane munhu akazomubvunza kuti kwewo uri kutsvaga mukadzi nevana kuti zvitese zvikati inini kuuraya kwandaita vanhu zvitori nani kuti ndiuraye mukadzi nevana vacho ndobva ndazviuraya ndobva zvavharana. Saka munhu akadaro unoda kuti aifungidza kuti muchiri kugara paimba iyoyo anga anzwa nemakuhwa kuti aenda kujeri mama akugara apapo ndobva ateera abva kujeri ndobva ateera munzvimbo dzese dzandakatogara inini akatoteera kwese kwandakatogara vanhu ivo vanga kuti nenhamba dzangu vatondifonera kuti mwari wenyu ariko munhu iye akasvika pano musi wakati munhu iye akasvika pano musi wakati
asi haana kuzoda kuvhiringidza zvake vanhu zvekusiya avauraya zvake ndozvandongotenda izvozvo kuti haana kuzofunga mweya wekuda kuuraya vanhu ivavo. Asi akataura nyaya iyoyo kuti dai ndamuona ndaura, zviri kureva kuti pamashoko aya makanzwa riini imimi? Akanga atotanga kuuraya paakazotaura mashoko aya? Anga atouraya kare, because paakauraya ukwandika akabva azobva kuruvinga, akabva kuruvinga ndobva auya kwaMupinyuri ndokwandaigara ini, ndobva atouya kwaMupinyuri ikoko. Saka ndofunga paakabva kwaMupinyuri achizodzokera kwaaigara ndopaakabva atanga kutsvagwa nemahelicopter. Saka ipapo ndopaakabva atosiya ataura mashoko iwaya. Nhasi ndopanga ranga riri zuva ravo rokuoneka nyika. Munhu iye akataura izvaachiri kwenu? Munomuziva akataura mashoko iwaya, akataurirwa mashoko iwaya naanymore? Kusazoziva because munhu uyu namba dzake inini handisisina because ndakachinja foni. Alright. Zvisinei, mashoko enyu ekupedzisira takatarisana newelfare yevana venyu vaviri. Tadiwa Nashe ndizvo? Taona Nyasha pamwe chete naAlice. Chishuvo chenyu kuvana venyu ndechekuti zviite sei? Matanzo dzokura zvakare Taona Nyasha yezvinezvi atanga tsika yaitwa nababa vake. Baba vake tinonzwa kuti vakanga vachibana baba vavo vari vadiki. Ndopatotangirawo ipapo. Zvishuviro zvenyu ndezvokuti zviitwe sei? Ndotongoshuwirawo kuti hama dzana Alice naTaona Nyasha ngatibatanei tikwanise kudzivirira kuvanava, nokuti vanava havana chavanoziva, havana chavakabata. Tofamba nevana vokamurwawo mhepo iyoyo voitawo vana vari right, nokuti tinozovayemurawo mangwana. Ndochishuviro changu. Saka pakusa ana baba zvavati havachakwanisi kuchengeta vana, muri kuenda navo kupi? Ndenda kutongokumbirawo kuti kana kuri kunzi government yondibatsirawo, because inini wacho handitori mutete nezvevana vavo. Musikana ndogona kuchengeta asi mukomana anondipinza bhisi risingatoiti, zvokuti ndinotozofunga mweya wekuzviuraya chaivo chaivo, nokuti handikwanisi. Asi vakakwanisawo kuti vandibatsirawo kuti vagarewo vari mumaoko ehurumende vakamurwawo mhepo iyoyo. Pamwe tinozotarisawo kuti takuverengawo kuti apa ndipaTaona Nyasha kuti apa ndipaAlice. Ndozvandinongoshuwira. Sevana pavanogara ipapo vachiendeswa kuchikoro nevanenge vakwanisa, katoti hurumende haina kukwanisa, mungaite apiro here kune vanhu ruzhinji rweZimbabwe vanoti ini hangu ndanzwa tsitsi nenyaya yenyu, ndoda kuti ndibhadhare hangu school fees, vana vachigara kwavanenge vachigara ikoko ndichivabhadharira school fees. Makasununguka here kune zvinhu zvakafana izvi? Ndakasununguka. Ndakatosununguka because inini wacho handishandi, ende mari yekuti ndiendese vana kuchikoro inotonditemesa musoro, zvokuti kana pakashaya wekuti akwanise kuchengeta vana vanotogara pamba, because handina option yekuti vanoenda kuchikoro. Ende nyaya yekuba iyoyi inobva yatoita mukurumbira. Unongo wakutovengana nevanhu zvekuti hazvitombobatsiri. Aiwa, tinotenda. Pane zvese zvatataura ndezvipi zvimwe zvasara zviri pasi pemwoyo wenyu zvandisina kukubvunza asi it's something that's burning inside you? Inini chandinongori neshuwiro yacho yekuti because kumusha kwevana vaka hapana ndinotarisira kuti uyu anosimudzira musoro kuti anokwanisa kuendesa vana kuchikoro. 2 vakakwanisawo kuchengetawo kana nesocial affair, ini ndichikwanisawo kuzoendawo ndichinovaona, handina kuramba vana, ende vanongundovada nemoyo wese. Ndichikwanisawo ndichienda ndichinovaonawo
vachigara semukomana achigara achitrenwo kwete kumagariro akaita baba wake handimafariri. Saka ndinongoti hurumende yandibatsire pa. Mune kutya here kuti baba vaenimo vaingoba chete enimo akazotanga kuuraya nekubata zviparo, munofungidza kuti munonyanya kunozobvura ipapo? Nombozvifunga? Because zvinozoitika ndezvekuti mhepo painozobata apa inenge yaane vanhu vakabva kuurawa ka, anogona kana kuti wakavata payosvika ukubaya kana kuti wavasiya vari vega vega nekamwe kamwana kangu kandinako obata wane wouraya. Saka zvinenge zviri zvinhu zvekuti hurumende yakandibatsirawo ipapo kuti ndikwanise kuti akamurwewo mhepo. Mukutaura kuti ingakamurwa nani imene? Muri nechiita chikumbiro kune vematare here kana kuti vechechi kana mapostori kana chii? Kanawo matare vavava because vechechi unogona kungoitirwa muteuro. Takamboita muteuro, takamboita. Saka zvazvinenge zvakutoda ndezvekuti mhepo yacho ikabviswawo akapara mhosva yake ega ngaarohwe nayo ega because vana havana chavakatadza. Kana iye enimo wachoka dei kuri kunzi paiva nevakuru ndofunga vaikwanisa kuita se kumubatsira, asi hapana akakwanisa kuita se kumubatsira. Ndoona kuti pakavhiringidzika zvinhu izvi ndepekuti baba vaenimo vafira kujeri. Kunonzi kunotorwa hanzi dhagere kwaanenge afira, wouya vanzi woita kunonzi kuita sei, wotakura dhagere wonochera futi uko vachiti panapa ndo patakuisa uko atakubvisa. Saka enimo aitsanangura achiti ameno panonzi ndo pamanyaradzo here panofugidzwa jira, ameno jira racho nderei rewaiti so. Saka painzi panezi sezvokuti munhu afa ka wototi fresha ndo patakukuisa apa ndozvakaitwa. Tinzi ndo patakukuisa apa ndiye mwana wekomana wako mukuru, ndiye achachengeta vamwe vanhu vake. Saka hatisi kuziva kuti izvizvo zvaiombererwa ipapo because hauzozivi kuti vanenge vachiita vari kuita nemazvo here kana kuti vane zvakatotsika. Saka muripo pamanyaradzo acho? Pamanyaradzo handisipo, asi mataurikiro azvakuitwa naenimo aibvunza mbuya vake achiti pai pakanotorwa dhaga uko yakaitori botso futi. Ko inini sei ndakazofukidzwa jira reri ende munin'ina wake azvitaura futi achiti inini mukoma wangu akafukidzwa jira. Saka moziva kuti munhu akatoti lese akaputa mbanje anenge akutaura zvimwe zvinhu zvisingafanira kutaura. Saka imi migogo muri muroyi hechichi vachingotukana nambuya wavo. Enimo nemunina wake vaitotukana nambuya ka vaigovananga uroyi sei vachiti imimi mamuripo kana kuri kunzi mamusingazvide zvekuti isusu tizonzi zita rafresha rinyukire pandiri, mamuripo muchiregera zvinhu zvidai nemhaka yei. Aitotongesawo mbuya vake, achitongesa mbuya vake. Alright. Vaizoperera pakuti kuti ambuya vane vaipindurawo here? Ambuya vaingoti enimo zvinhu zvacho zvinonetsa nokuti isusu tichitoteerawo vakuru mberi kwedu. Ipapa pamataura nyaya yandandisina kuzobvunza, muri mumusha imomo pane here zvimwe zvaiitika kana zvaitaurwa naenimo zvokuratidza kuti ambuya zvita vanobata mushonga? Kana ivo hanzvadzi dzacho dzaitombosvika pakutotuka mbuya vacho chero. Pane imwe nyaya yakamboitika iyo nyaya yehombe. Zvakaitika ini ndichitanga kupinda mumusha umu, pane mumwe muprofita akambouya ainzi Joshua aigara kwaEvermore.
saka achigara kudaro akanga atotorwa kuti atouya atarise kuti musha makanaka here kuti hamuna. Saka zvakaitika ipapo ndezvekuti mbuya vakabva vabuda. Kubuda kwavakaita vakabva vanzi ambuya toda kuti asi toda kuonai. Saka vakaenda hanzi panonzi pamayaniko nokuti kana tiri pamba kudai handiti tinodzika takadai so tichaunge tikuenda kwaEvermore. Pane mushori apa ipapo ndipo vakabva vaenda panoganhurana vhele muna sabhuku wepazasi apa ukabangira ipapo ndibva vaenda ipapo. Saka wakaenda ndibva vadzoka kudaro Joshua uyo akabva ati papanzi parudiwa huku yeblack. Huku yeye ndibva yatouya ndibva yaiswa apa. Saka munhu wese akabatiswawo huku yeye yanga itori mhenyu. Tabatiswa tese huku yeye. Mbuya wakabva ndo wakazopedzera kubatiswa huku. Vabatiswa huku yeye yakabva yafira mumaoko mavo. Yafira mumaoko mavo zvakabva zvanzi. Saka mbuya wakabva waita kunge kakusvetuka ati kwese huku yafira mumaoko angu chichi zvikanzi saka maprofita anenge akuvhara kavanoita. Zvikanzi gogo chekana chichi inyaya yekuti yatenderera ichiita se ichitakura mhepo mune vanhu vese. Zvikanzi alright. Saka muprofita yakabva tande mubedroom yenyu. Magogo zvitsva. Magogo. Saka tenda mubedroom yemuya. Muprofita uya akatanga kumhanyisana here hanzi nenyanga. Nyanga yeye hanzi yanga yatoudzwa kuti iwewo pauyu munhu akapinda mumba umu iwe unotizwa uchienda kwekwa kwawanga waenda kuyo. Saka vadaro nyanga yeye ndibva yatiza ndibva yaenda bhosi anga akuibata ndibva atoumburuka uko. Ndibva yatiza ndibva yaenda. Ndibva kwasara ndofunga kwakasara hanzi chikwambe here nechikadzi nechikono. Nyaya dzacho ndibva zvabatwa zvaitofema indikazvona zvichifema. Ndibva zvakabatwa mumba mambuya. Zvakabatwa mumba mambuya. Chimwe chacho achiri muhupfu. Chimwe chachiri pane mabhaketi anga ari anga akaisirwa makumbezi. Chibhaketi chacho achiri ndibva zvabatwa zvisa zvapiswa. Ndibva vaenda mubedroom medu. Pane kabedroom kwakune kitchen kwakune kabedroom katati kavaka ipapo. Ndibva vaenda zvikanzi bvisai hembe dziri mumonako. Tabvisa hembe dzedu tabvisa hembe dzedu. Pane kabhodhoro asi moza pane tubhodhoro tunoisirwa twamushonga wevana wechikosoro. Kakadai so. Saka kane mari yekare nemushonga wetumidzi 3 twaturimo so. Saka tabvisa kudaro takatozunza hembe kudai zunza hembe. Tasvika pane hembe yaAnimal. Ndopakaonekwa kagaba ipapo. Kagaba ndibva ndatoshamisa ndakati imi hembe dzandakapeta nezuro idzi ndakatodzipeta nezuro ndichida se. Imi ndimuri kudaro. Muprofita akati munogara nezvinhu musiri kuziva kuti mune zvinhu. Saka muhomwe hembe iyeye futi mamutori netumidzi 2. Tumidzi 2 tutori muhomwe momo nekabhodhoro kako. Kabhodhoro kayo pakatsemurwa zvapiswa zvese zvakadaro. Saka tunhu zvakabatwa mamagogo mamune hembe dzevana vese vepamba ipapo. Mumwe nemumwe aiti iyi hembe yangu, mumwe achiti iyi hembe yangu yakasonerwa pachinhu ichocho. Fedha akatoti ndine hembe yangu iyi hembe yangu yakati yandakashaya musi wakati. Zvokureva kuti paive nezvipenga zvipenga zvazviri ipapo zvakasonererwa ipapo. Saka ivo nokubatwawo kwavakaita ipapo nekuzofambawo kwavaiita. Saka vaingofamba vachingobatana mbuya pese pavafamba vachingovabata. Saka iko zvinozvovaneta. Vanozviramba kambuya kuti handibate mushonga.
hapana muroyi anombobvuma kuti ndobata kana kuti anotoonekwa akabata gumbo remunhu asi haambobvumi haabvumi. Aiwa, tinotenda nokundiwanisa mukana wekuti titaure nemi. Finally tazowana nguva yekuti titaure nemi. Tichatsvagawo kuti kune nasekuru vanoita matare vatinofambidzana navo nanamadzibaba, ndiani akasununguka kuti anogona kunge achibatsirawo mwana wenyu kumukamura pamhepo sekutaura kwamaita nekutanga kunetsa kwaakutotanga kutoita ikoko, kuti agovewo mwana kwayo sechishuwiro chenyuwo imimi, nekuti haasi ane mhosva asi baba wake nasekuru wake ndo ane mhosva. Saka tichangokumbira kuti muve patient nesu tichitsvaga kuona kuti ndiani angagona kubatsira pachina, nokuti muri kuti hamuzi kushanda nekumhuri yake vari kukandidzana zviri kureva kuti hapana munhu anokwanisa kubvisa mari yematare, handiti? Saka ticharamba tichikumbira kuvanhu, tichikumbirawo kumawishers kuti pane vamwe here vangakwanisa kuita se kuvabhadharira school fees kana kuvaadhopta sekutaura kwamaita kuti hurumende dai agona kuvatora ivachengete vaone upenyu hwakanaka vasazoita zvaita vana vavo, nekuti vakaregerawo zvichaita sezvaanimo, nekuti animo akadya maresources ehurumende akawandisa nekuda kuti dambudziko rakaregererwa. Saka remwana we rikaregererwa tiri kuona sekufungidza kwatiri ngoita wese kuti anogona kuzopedzisira apfuura kana zvakaitwa nababa, handitika. Uyu ndiye evermore ari mwana wekwamakumbe akanga akamboroorwa naanimo, ane vana vaviri, ndamai vataona nyasha pamwe chete naalice vatatikurukura navo urukuro panapa, kusanga nemadzodzo ave kupindawo mukati meimba, mukati meupenyu hwevana vavo. Nekudaro vaita chikumbiro chokuti vematare nevanokwanisa nguva vachibatsira vapindire mukati meupenyu hwevana. Tiri kutendai vateereri, rambai muchifamba nesu, kana chinge tawana kuenda navo tichaenda navo kana kuti kumatare kana kuti kuna namadzibaba vanenge vativo aiwa ngavauye kuno tiri munedzenge muchiro, kuti usazorasikirwa part 2 yenyaya iyoyi. Subscribe kana kufollowa page ino Sly Media TV paFacebook, paYouTube nepaTikTok. Tinotenda sana nosofesa tafumanai tosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa mazvita. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.